I'm going to go to the house.
kuna na ora mara yo kaje mene jituma ya torwa lisubiro yo sada kutapa zvino kwa yema tsabacho tsabacho baba danza vanhu pasi mari noma kusungira zvino zvino kuti mutuma handisiri ndakabata chikiro rao ndakaita iri kupisubira racho wakati kuna matira kuti adzokera nyika dzawo amaenza chakudai vanga itogadzirisa nyika dzawo mazizwa kii yacho iri kupiwa nauyo kiko ndakatoshandisa nenyuwo ndakatombota ugoma imanji pandatanga kumuisa ndirazibaikuda kundotanda kuenda kwakwanga ngoo wakatimozora nee kii yaiti pane siku chiripo kuenda chimwanangira chiiigoti I'm going to go to the house. Ngam chengeta mwana ye tichigara tese ndiye kanisonya kugwa ndaita kugara mishango ndiye kanirojera ngachenda mwana wakanga ni satanist ikapera akatora mwana mukoma wake akashaya ndikachengeta mwana ye wakazoenda nekuda kwekutese kwekuti haachada oya nazvinzwa zvingakurambei pachi yese razvina basa ndingakurambei iyo jamani kuisa shere rovara mwana ye kuti I can carry one day from my papa. Who got my own carriage? Good reason, you know, Yazaka. I don't know. I don't know. Susan, we are.